vakaoma nguva yacho Mwari anotonga matongero anenge unokazviite sei hapana unozviti ndini nguva kana ichinge yakwana yakwana. Kazoi muri yeZimbabwe kusanganazve kwatiri kuita, asi nhasi hatina mufaro. Nhasi tiri kutarisa kurasikirwa kwataitwa semhuri yeZimbabwe nemutambi uyo ane mukurumbira Gringo anozikanwa nezita rekuti Lazarus Boora. Lazarus ashayika mushure mekunge arwara nechirwere chekensa. Tataura nevakamboshanda navo, tikataurawo nevemhuri kuti tinzwe nezveurongwa hwekuradzikwa kwake. Tine urombo zvikuru mhuri yeZimbabwe nekurasikirwa kwataitwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzose tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media, and remember, Drewmas Media taking you to another level. Musoja iye musoja Filimoni kana muri kurishanda ini zvakanaka basa racho but kaunozoka kaitwa musoja isi passport kai kuturika tunzondora tikakupa tafura dziwaridzi ausikuita kandichachi kandalima. Ndinonzi Sipiliswe Kaikeni. Inini ndakazivana naGringo Lazarus Boora mugore ra1997 patakaacta drama rakanyorwa naAron Moyo rainzi Chiwerure. Vazhinji vanoriziva nekuti mafuro manyoro. Ndaiva ndichiri mudiki pagrupu iroro, asi handina kudzokera mumashure. Takabva tajoina grupu rinonzi Screen Talent Productions. Ranga riri grupu raiunganidzwa vatambi vese vemadhirama, tichisimudzirana every Wednesday, tichisimudzirana kuti tisakanganwe nezveacting. Muchibva zvekare mabasa imomo, tichiita maradio adverts naye Gringo, matv adverts naye Gringo. Saka after Screen Talent ndobva ndashanda naye kugroup Africa Marketing, inova company yaita maroad shows. Ndakashanda naye kubva mugore ra 2000 kusvika 2004, asi ukama hwedu haunoparara. Iye akazoenda kunoshanda kuNestle Zimbabwe, ini ndinoshanda kuPromobile. Ndobva tazoita futi TV advert yeSuperLotto, ndakaita naye zvekare iye Gringo. Tichingoita mama productions akasiyana siyana etheatre, tikazobatana pakuti tiite mumaschools nomacompanies. Tine inonzi Gringo Entertainments. NeGringo Entertainments taishanda tiri 3. Lazarus Boora anova Gringo, Chati Butau, Godobori, Koya neni Sipiliswe Kaikeni. Taifamba Zimbabwe yese. Andina musi wandinoti pakushanda na Lazarus ndine musi wandakabatikana kuti anditira zvakaipa ndinganyepe. Munhu aiti chero mari yatawana aiisa patable, mari yedu ndeishi, ngatisheyane ini pakati. Hazvina basa kuti mota yatashandisa ndeyake, even chikafu dzinguva iva nechikafu. Saka munhu wataishanda naye zvakanakisisa. Uyezve Lazarus munhu wekuti ndaiti chero ndikaita problem ndaimuudza, Gringo ndaita problem so oti yatisangane mutauni, tosangana mutauni zveshu, ndomuudza kuti zvinhu zvakandomira pakadai. Otonditi aiyo ita so. Saka mukurwara kwaakaita first time paakaadmitwa kuchitungwiso, tainomuona chitoona kuti aiyo ari kuimprove. Mukati melockdown imomo abva kuoparetwa akuirikafa, tikatoita naye rimwe basa kuchitungwiso uko neimwe organization inonzi Gwen. Takarova tumaskits twedu pastage tikapedza, achitoti akurikafa, tikatonzwa kufara. Asi ndakazoshamisika kunzwa kuti akurwara futi. Chitaura watomuti Murora, mudzimai wake Lazarus, netsaimeki. Kati tete, zvina zvinaomira musha, hanzvadzi yenyu ari kurwara. Ko zvaita sei futi? Tikanzi ari kurwara. Ndakazoya kuzomuona kuchipatara musi weSaturday. Akazoshaya nezuro mandi. Saturday patakamuona kuchipatara, takaona improvement. Chibatsirwa nadoctor. Doctor akati, Dr. Johannes Marisa, akatiti matesti uyai muone umwe wenyu, taurai naye. Taitaura nyaya tichifara. Mukoma Lazarus munhu aishandika naye, munhu wekuti pataishanda naye
taingova vanhu vanenge vachinakidzwa. I remember sometime patakaenda kuKaroi, takabva ikoko takaita 2 weeks tichitenderera tisina kudzoka kumba. Hatina musi wekuti ndingati inini semunhu anga ari musikana ndiri 1 ivo vari 2 vakomana. Ndine musi wandakabatikana kuti wandakanzwa kudzikisirwa. Vaitondibvunzawo kuti iwe Spili uda kuti apa tiite sei, chimbotiudza pfungwa dzako semudzimai iwo umbotiudza. Saka tarasikirwa zvizhinji. Kumusha kwavo kwaRukwesi ndakakusvikawo kaviri kesi patainoita mumwe mutambo chienda kwaRusape neMutare. Akati aiwa uyai mugare, munogara pamba pedu apo, takabatwa zvakanaka even nemudzimai wake. Handidi kunyepa, ndinongoti film industry tarasikirwa negamba, tarasikirwa nemutambi mukuru. Handizive kuti tichawana here umwe achareplace Lazarus Bora. Tiri kuona kuti group rescreen talent rinova iro rakabikwa vatambi vazhinji kubva ana Mai Muvengwa, ana John Banda, vanhu vakawandisa vazhinji havasisina. Tangosara tinototi tasara tavanerera screen talent uye nefilm industry muZimbabwe tasara taanerera. Zvinhu zvinorwadza zvikuru. Rangu ndinoitwa Taurai Bora, ndiri first born yaMr. Lazarus Bora watisiya nesu. Baba angu ari munhu wekuti pandiri yanga iri best friend yangu, munhu wekuti taionesana uyezve wanga asingade zvekuwanda, wanga ari munhu akaida zvejekerere pachezvake. Vaiva munhu anoda chokwadi, anga ari munhu akasununguka, anga ari munhu wekuti anga asingade kutinetsa semhuri yake. Pane zvimwe zvinhu aivanza kuti tisashushikane isu sevana, nekuti waida kuti tingogara tichifara tisina zvinotinetsa kana kufunga kuti tichazodii mangwana. Asi senzira yadiwa naMwari hatina hedu zvatingazviite. Tinongoti dai Mwari atichengeta, tarambawo tine rudo rwanga rina baba rwokutanga kusvika saizvozvi sevana. Tinongotarisa kuti rudo irworwo rungoramba rwiripo. Mhuri yeZimbabwe tinotenda nezvese zvamakabatsirawo kuti baba kuti vadzokerewo musiteti yataifungidzira kuti zvichadzokedzana mune zvakanaka. Hongu Mwari aita sekuda kwawo, asi tinongoti batsiro hwenyu tinoruda zvakare nekuti tiri vana venyu zvekare. Hamaizviitira baba chete, asi nesuwo tinotokudaiwo kuti muve pedyo nesu. Vanoda kuti batsiro nemaadvise, vanoda kuti umbiridzawo mune zvavanofunga kuti tinokwanisa kuti tiraramo, nekuti tiri vana tega hatizvigoni. Kana maono patinenge takanganisa, musazotye muchiti havasi vana vedu. Tiri vana venyu nekuti rudo rwenyu taruona kubva baba vachitanga kurwara kusvika vasvike pane ino nguva kuzosvika mukunoparara kwavo. Saka tinongoti ndinotenda hangu, handina mashoko mazhinji, asi baba vangu anga ari munhu akanaka kwandiri nekuti ndandakasununguka kwaariwo kuti ndinge ndichitaurawo zvandinofunga. Naivo vanga vakasununguka kwaari, anga ari munhu wekuti taitoshiyawo kana ari masecrets chaiwo, vaitondiudzawo kuti no zvakamira so zvakamira so zvakamira so. Saka handina hangu mashoko akawanda ekukwanisa kutaura, asi ndiwo mashoko angokwanisa kuti baba zororai murugare. Tingade kuziva zvakare kuti mhuri yaBora yenge makawanda zvakadini? Mhuri yaBora yaise tanga tiri 7. Okay. Saka tingati tinovaziva baba venyu vari munhu anozikanwa nekuacta. Mumhuri pane here ari kuteerawo gwara rakasiyiwa naMudhara? Ndingangoti pari zvinhu anga introducwa mune zvearts, ndini ndanga ndapinda muarts. Zvokuti tine mumwe mutambo watifuna kuzopedzisa wataifungidzirawo kuti zvikaita zvakanakawo vakadzokedzanawo panyama dzavo dzavatambudza, at least tinokwanisa kubuditsawo mutambo wainzi Nzombe neMhuru. Zvino Mwari aitawo sekuda kwavo, hazvina kuzosadzikisa sekuda. But pamutambo iwoyo role yamaiplaya imimi tingati yenge yakada kufana nerole yaisiplayiwa here naMudhara? Ndiyo yanga iri imwe chete, asi yanga iri role setup.
baba vari kutorwa muzuva remangwana woitwa board view kuno kukuzimri, then wochizosumuka takananga kwarikweza kunyazura wachizonorara kumba kuzonoradzwa zuva rechina kuzotest kwarikweza kwavari kunoakirwa. Zvoitwa Stella January ndo rangu rekuberekwa naro. Vanondiziva kubva mutambo paTV unonzi Maoko Matema Samai Mufundisi kana kubvunze seng'anga yemubvunze. Ndakashanda naGringo kubva 1999 tiri kuScreen Talent tichiita mitambo yakasiyana-siyana. Mitambo mizhinji yataita naGringo those days yanga iri theatre. Mutambo wandakazotanga kuita naGringo paTV wefilm yainzi The Ring. Ndo mutambo wekutanga wandakatanga kutamba naGringo. Ndichiri remember director vachindishedza tichishuta, vakandishedza paside vakati ndoda kuti umurove mbama, asi akavarayira. Ndakambobatwa nekutya kuti ndikamurova mbama tikazopedza achazvitora sei. Ndakamurova mbama zvishuwa sekuzwa nandaitwa nadirector, but chakandifadza ndechekuti iye haana kuzvitora personal, zvanga zvezvebasa. Zvakabva zvandikurudzira kubva ipapo kuti Gringo anoshandika naye, because pane vamwe kuti ukashanda naye ukangomuita chimwe chinhu munotobva ipapo musawirirana. Asina Gringo ushamwari hwakaramba huchingoda. Ndikazoshanda zvekare naGringo paGringo the Troublemaker. Gringo anga ari munhu wekuti even pastage even kufilm kana uchipatina naye unonzwa kuzvikurudzirika, unopulika, unopinda mukarekta kana uina Gringo. Kadai wanga usiri mukarekta unotopinda mukarekta. Tarasikirwa ni munhu aiziva zvaari muindastry. Gringo anga asina kuita acting yekuendera kuchikoro, asi zvanga zviri mahari, changa chiri chipo chaakazvarwa nacho, changa chiri mahari, changa chiri in blood, zvekuti waitonyasonzwa kuti munhu anazvo. Saka kufa kwaGringo fange senini kwandibata. Ndaisambofungira kuti anofa because ndaitofunga kuti arairi, because ndakatotaura naye, asi mashoko ake ekupedzisira akangonditi hanzvadzi ndiri kurwara hanzvadzi yangu. Pandangoti hatokunamatira unoita zvakanaka, I didn't know kuti ndo mashoko ekupedzisira kuti kutoenda ndarwadziwa. Arts industry yarasikirwa zvakanyanyisa nekuti kana takutaura zvevanhu vakaita sana Gringo tiri kutaura zvemalegend magamba muarts industry. Gringo has been in the industry for a very long time. Isu chaita ive vadiki taitoziva kuti drama raGringo kana ratanga unotoenda unogara pasi. Isisu kumba kwedu vaibvanzi gara mukapeti kuti uone Gringo the best cooker. Inini was like an inspiration to me. Munhu semunhu anodawo zvemajokes ndakatotidziwo zvakawanda kwaari. And Gringo he wasn't trying. Akatongobarwa akadaro, kutongomutarisa Gringo unotongoseka nekuti ndo zvaangari. Saka arts yarasikirwa zvikuru nekuti munhu aiunganidza mhuri, aiunganidza kubva kuna baba kusvika pamwana mudiki wekupedzisira. Saka tiri kuchema zvakanyanya isusuwo mafollowers acho, maactress ari kuteverawo mashure make. Sanike ndiri ndiwenyorwadziwa because the last time tanga tataura zvekuita something together, we're working on a project of which tinotongoreva kuti yavharwa nekuti mukuru weproject wachona watisiya. Saka tarasikirwa zvakanyanyisa, asi tongoti Mwari ndo matongero avo. Tinongosangana ndo nzira yedu tese, ndo nzira yemunhu wese. Tira ndini ndaiziva kuti kwandakabva naye kure handina kurasikirwa nemumwe munhu wandisingazivi, asi nhasi ndiri kuti Gringo ufambe zvakanaka. Mwana wamai vangu ndomuita mukoma, ndomuita sekuru. Pane munhu wangu akazonotora futi kunokoromora kumba kwana Gringo. Ndarwadziwa. Ufambe zvakanaka mwana wamai vangu. Mani tinoti isusu vemhuri yeDrewmas Media, Lazarus Bohora
Gringo, rest in peace, zorora murugare. Tichaonana mberi ikoko, tichaonana mune ramangwana.